Maona kuti nyanya nacho madarikira Zimbabwe matobuda South. Mama da unopinda mu Indian Ocean. Hallelujah. Ufama kadiko. Tidosipa koma kadiko tinofara. It's been long. It's been a minute. It's good to see you. It's good to see you too. Were you listening last week? We were talking about betrayal. I wasn't listening last week. I wasn't tuned in. But my friend. I'm sure my name came up, but it's okay. You know. I know. You know. So and you know what? I don't know. But I can see that I'm also going to talk about your name today. Well, okay. Oh. I'll try not to put feelings into it, but it's okay. Please you're out to get me. So before we get into today's sermon, we were talking about bishop. Ndawe kwa muri bishop, right? Ndivana bishop ndine munhu wangu itauya tese, we're about to get married, he wants to marry. Zvinhu zvangu ndoita sei ndiri Eve ndine GD6 yangu yakapaka panze apo. I've got a good life ndega ndikutryawo semusikana ari kushanda. Pandinoroorwa, what's your advice? Will you advise me to take my stuff zvandakatenga ndega to my family to start a clean slate with this man, or you say let's join zvinhu mutange mese? What's usually the advice? Okay. Hey, this is powerful. Kana waroorana nemunhu asina iwe uinazvo uri munhu wechidzimai. Okay. Pfungwa dzangu dzinoti tangai mese nezvinhu zvako. Okay. Yes, because kana waroorana nemurume ane zvinhu zvake usina unoda futi kutanga nezvinhu zvake. Yes. So the ground has to be even. Thank you. Because atingafi nenzara ka nekuti mudzimai zvinhu zvake ari kunopa hama dzake pakuita sei. Thank you. Because even kana zvikaita sei zvacho zvichaunganidzwa ipapapo uchangotora futi kana pakatika zvinoitika ndezvake futi zvagara zvingori zvake zvacho ndezvake zvako zvauchaunzaiwo murume ndezvake. Saka the difference is the same. Chingoti ngaatopa baba GD6 wadrive. All right. Chete mic head I visit. I found a mic drop. Like this. Wait. Vazhinji vanozviita zvekuti kwanzi aroorwa nditi mibhedha inotobviswa vanhu tonorara pasi kwanzi ngatitangei tese tinombodzokera mu one room ofuichika zvatiri kutaura isusu kuti vanhu vakafanana marriage vakazodi hatisi kuzvirarama zvinhu zvatu zviri kurarama ika pamuromo yedu, but when we go to the practicality tiri kudzoka futi pakuti baba ngave ivo vanoprovide. Tikazvitaura kuti baba ndivo vega vanofanira kuprovide, munotanga futi. Saka isusu madzimai tozodi kana matoprovida aiwa ngatidrive inai tinotenda. Thank you so much, Bishop. Anyway, let's get into today's sermon. Apparently we're going to be talking about me as well. Oof, okay. Yes, please, because in Genesis chapter number 1 verse number 26, then God said, let us make man in our image, in our likeness, and let them have power, or let them rule over the fish of the sea, the birds of the air, over the livestock, over all the earth, and over all creatures that move along the ground. It may not over every creeping thing. So ukazvitarisisa ndezvokuti Mwari pavakasika munhu vakamutambidza yatinoti pachirungu dominion. Yes. God gave dominion unto man. And that he may dominate. Vakambotanga vachatsanangura fishi vakatishi vakazoti zvimwe zvinosara zvikati handina kudomwa. Yes. Rega ndichingoti zvose. So that zvese zvinopinda mubracket rekutongwa nekudominatwa nemunhu. Okay. Right. Saka Eve na Adam, not Adam na Eve, but muna Eve. Satoti Eve na Adam vachipiswa mugarden. Oh wow. Okay. These were people vanga in a dominion. Right? When a dominion, something happened. The serpent came and deceived Eve, and Eve ate of the fruit, gave some to Adam, Adam ate. And then later that day God came. And surprisingly, God is all-knowing, right? Yes. But he did not go straight to the person who was deceived.
he went to Adam. Why? Because of two things. Number one, he recognizes that Adam is the leader. Is the one who has got total authority of the garden. Number two, God never told Eve not to partake of the fruit. He told Adam. Yes. So he will require from the one he told. But Adam forfeited his authority and he handed it over to his wife by blaming her. He said, the wife that you gave me, and I ate. Full stop. He just blamed her for giving him. Right? And God went to the wife and asked, why have you done this? The wife turned to the serpent and said, the serpent deceived me. It made me do it. It made me do it. Right. Zvese zvaitwa naAdamu izvo nezvaitwa naEve zviri kushamisa Mwari. Pandakagadzira vanhu ava ndakavapa dominion pamusoro pechinhu chese chinokambaira. Asi vari kundiudza kuti chinhu chinokambaira chaita simba pamusoro pavo. But simba iri handina kuchipa chinhu ichocho, ndakapa ivo. Saka maybe havaridi simba iroro. Pakasvikwa pana nyoka, nyoka haana waakablema, akaramba akabopa. The devil never blamed anyone. Haana kuti vabvuma kudhisivhwa. He knew what it meant. Kuti dai akangodaro, angadai akadzorera power kuvanhu. He held on to He held on to the blame. So he whom you blame, you give them power over you. Oh, wow. So from that day, the devil had power over humanity because you blamed them. So today's topic in Ndakaiti Nini, blame game is a disease. Whom you blame, you empower. When you are not ready to take responsibility, you are not ready to lead. Okay. When there is a fault, even amongst the armies, wherever kaunoziva kune military, it is the leader of that group who takes responsibility of what has happened within the camp. Very true. So many people, they feel good when they shift the blame to other somebody people else. Yes. for some things that have happened to their lives. And they think kuwana that validation from people kuti it's not their fault. Ndo zvinoita kuti upenyu hwavo hunake. Do you know kuti kune munhu right now apinda marriage ka4 who is just so happy because madivorces akaitika ipapo, it was not their fault. They don't self-introspect. Yes. Akapinda marriage ndokubva aita mwana ndobva abuda, ndobva apinda mune imwe ndobva aita mwana ndobva abuda, ndobva apinda mune imwe ndobva aita mwana ndobva abuda, ndobva apinda mune imwe avaita vana 2 ndobva abuda. Izvo adapinda mune imwe. And it's always the other person. So it's always the other person who is blamed. But unoziva chi? Uchazozviona especially kana vana ava vari vasikana. Kuti pachachata mumwe nemumwe, you'll be walking on the aisle with a different man. Uchinoenda mwana kumukwasha. Hamuzopiwa microphone kutsanangura kuti chiinemi. Izvozvo zvekuti vana pamba pagame park to that level, hapasi pese paune opportunity yekutsanangura why it happened. Pachazotaurwa zvevanhu vanobuda nekupinda mamarriages, unenge uri pakati peconversation. Pakanzi vanhu vasiri married vakatadza dzimba, uri mumwe wavo. Whether ndiwe wakasiyiwa, whether ndiwe wakaurirwa, ndiwe wakaitwa, whatever you can think. Usanzwe kuitirwa zvakanaka kana vanhu vabhaya story yako kuti it was not your fault. Vanhu vanoda kublema vamwe ndo vanhu vari quick kakanyanya kuda kuexplain what has happened to them.
And most of the times they end up explaining even to people that are not even concerned about it. Ausotombona kuti uri pabus stop munhu kugomira newe 5 minutes anotanga kukudza zvinoitwa nemurume wake. Unenge watone life story yemunhu. Akutotanga kutotsanangura so. Why? They always want to make sure that they feel that it's not their fault. They save their face. They save their face. Every time paunofamba uchiudza vanhu it's not your fault, you are relinquishing power. Ndosaka uchiona kuti vanhu vakadaro, they don't have anything. Look at the powerful people in society. Look at business people, look at politicians, look at pastors. They take blame. And they remain powerful. Ndakasiya church yao because waidai. Ndakasiya church yao because vakazonditi zvakati. Ndakasiya zvakazodisi. Vakazodai. Look at the people that we blame. And look at us, the blamers. What do we have? Look at Adam, who blames Eve. Right now, children, we women are more in control of marriages. Ukangoona marriage kufamba zvakanaka, the woman is in charge. Hey. Why? Because the blame went to the woman. You gave us power. Yes, we gave you power. Vakadzi vanoita basa kutora power, vachitora chikuriri. Aiwa, takavapa chikuriri. We could not take responsibility of what happened in the garden. Just somebody handing over a fruit to you was enough to blame them for eating it. Yeah. The snake deceived me and I ate. Look how women are deceived. Every snake that comes your way as a woman, they successfully deceive you. Because you acknowledged before God that you are deceivable. Akandinyengedza nekuti vamai venyu vakataura kuti vakanyengedzwa. Saka muri vanyengedzwi. Yeah? Chese chaunoblema chine simba pamusoro pako. Marriage haisi kuzofa yakarongeka kusvikira wagara pasi woita an introspection. Ndiri kuzvitadza papi? Mukunetsana kwedu shuwa akadai but ininiwo ndiri papi pakunetsana kwedu so that I fix my problem. Take responsibility. Yeah. Ukabvunzwa kuti what happened in your marriage? If you think you are so much interested in wanting people to know, tell them that I was not good enough for that person. End of discussion. You'll discover that you end up regaining your power. Nyika ino respecta vanhu kwete vari right. Ino respecta vanhu vari powerful. And vanhu vari powerful, vanhu vano accept the responsibility. Many people right now, they hate their fathers. Why? Because when the fathers impregnated their mothers, they refused to take responsibility. Unogona kushaya mari yeningikini yemapiritsi eBP wakazvara mwana musvinu, but because you were not a part of the growing up of that child, you did not take responsibility. Wakaluza power. Kune vabereki vazhinji right now anorespekta mwana wake kunge iye ndiye mwana. Nemhaka mwana iyeye akakura baba vasipo, vakazodzoka mwana ato mukuru. Sonopesa ngoti baba iye ari mwana wako. Inoita se respect but inyaya yekuti hauna zvekunyatsotara zvakakwana. Kana akatouya wrong nikikini woman achitoti baba ndakuroora kuti umoti mwanangu you can't do this. Unongoti baba it's okay. Ndo zvamatiratidza izvi. Aiwa chikuru kudanana. Unyatsoti but mwana wangu anogona kunyura apa. But ine nawo ikuti hauna kutora responsibility. Hauna power yekumuudzira. Yes. Wakablame mai vake for being pregnant. So because you blamed the mother for being pregnant, the mother took responsibility and took total control over the child. Case closed. Vana mai basa renyu dzorerai nditori mwana zviparidza izvozvo. Itai short vana vazivana nana baba vavo. Iwo uri kuda kuti umwe munhu ameke sure kuti wazara nemwana wako. Umbori kupiko? Where are you? Where are we? You blame a woman for being pregnant panguva yamusina kuwirirana. Are you sure it's possible? Kunozi kuwirirana kusaita pregnancy kuita sei? Aitoti kuabstain akai.
True. Because kana musina kuabstain means makawirirana kuti ndo nguva yacho. Hauzviziva here kuti zvikadaro panoita mwana. But unoramba responsibility. Otanga kutumira tuma $80 netuma $100 uri kure uko uchitoona zvekuita. Mari haichengete mwana. Mari inobatsira ari kuchengeta mwana. Saka still hauna kuchengeta mwana. Wakatumira inonzi support. Zvinhu zvinogonekwa kunyange nesocial warfare. Zvinhu zvinogonekwa negovernment. Saka uri kuona manje kuti paunozoda kuchiva baba mwana iyeye will tell you off. And unonyatsozvinzwa wega kuti sure handina simba pamusoro pemwana. You should see some of these fathers vana vavo pavanororwa anenge ari mukona so dukuruku akangomirira uzongonzi kwete kutora kupiwa yavada ana sekuru ndo vakachengetazvo. Oh my. Uchinyatsoona kuti this is ndo seed yake ende vakazofanana. Unyatsoona kuti lewe sure ndo baba vake sure. But zvisekuru zvacho zvakazorera. Ndo zvinenge zvichaje uripo. Uzonzi mkwasha baba wako ndevavo ndovatezvara wako isi tangotora mari yedu yatakashandisa pakurera mwana uri dukuruka zvese zvakangonaka inhau yekuti musi wapaidiwa responsibility. You were not there. You were not there. So it's not every blame which is wrong. Sometimes as a leader take charge. Pamuri tu iwo Nemukadzi, who is the leader? Automatically it is you. So when something goes wrong, even if it's your desire, even if it's your decision, take charge. Kuna varume izvozvo right now anotadza kuchengeta mwana atori mumba mumwe chete nekuti mukadzi akangodecide kubata pamuviri vasina kuwirirana akati nhumbu iyo ndiyako noita basa rekubata pamuviri takawirirana pana I'm not involved. Mukadzi anozvitengera ega preparation agozvisunungutsisa agodi asi baba varimo iwe weka ameno zvako. Thank you. Powerful. Oh my word. That's Bishop Musa Kamisolo of City Gates there, and you're with him every Tuesday right here on the Morning Galaxy. So Bishop, now tukudukumbira phone yepa makati no church yepa phone. And as your social media handles. All right. Church yepa phone. You can also use this number. Can you need a counseling, prayer? If you want to invite us to grace your events, we will come and be a blessing to you, even if you think your church is small. Many people on the phone nachiti munokwanisa kuya here kuchechi diki akuna chechi diki yese chechi yakafirwa na Kristu tinouya as long ndiri free church ndinouya 773-115-025 773-115-025 for my services I do every Sunday 9 to 1 o'clock from New Fantasyland opposite Eastgate Mall, Corner Robert and Wayne Street. Thank you. Bishop, thank you so much. Looking forward to having you again on the show next week, Tuesday. We are Star FM, sounding good all the time. It's 10. It's time for the news. This